tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichimba zvekare kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zvedu zverapsodi zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Ndinoimba kuti zvidzidzo izvozvo munozvidzidza, munozviwanira nguva muchiverenga nokutsvaka kunzwisisa zvinenge zviri kudzidzwa zvacho. Ndima dzakanyorwa imomo zvikuru sei dzinotsigira chidzidzo, muchidzivhura, muchidziverenga, muchidziongorora. Ndinoimba kuti ndiwo mafambiro amuri kuita. Zvekare ndinoimba kuti hamusi kungoverenga mega, muri kutumirawo vamwe muchivapawo kuti vadzidze zvidzidzo izvozvo. Mungasaziva zvinoitika kuvanhu kana muchinge mavapa zvidzidzo izvozvo. Tine uchapupu hwavanhu vakawanda vanotaura pamusoro pekubatsirwa kwavari kuitwa nezvidzidzo izvozvo. Vari kutaura pamusoro vamwe vachiporeswa, vamwe vachiponeswa, vamwe vachiwana zvishamiso zvemhando dzakasiyana siyana mukati meupenyu hwavo. Saka imwe nzira yekutaridza kuti unofarira munhu zvikuru, une hanya naye, une shungu dzekuti zvimunakire, kumupa shoko iro riri. Hapana rumwe rudo runodarika rwokupa munhu shoko roruponeso. Bhaibheri rinotaura richiti kwanzi Mwari wakada nyika, nokudaro wakaipa mwanakomana wake akazvarwa ari mumwe oga, kuti ani nani anotenda kwaari asafa asi ave noupenyu husingaperi. Ndo zvatinotaurirwa neshoko raMwari. Chii chatinodzidza pandima iyoyo? Haisiyo zvayo yatiri kumhanya nayo, asi tine zvatinodzidza zvakawanda pandima iyoyo. Tinodzidza pamusoro pekuti rudo unotaridza sei kuti unofarira munhu, unotaridza sei kuti une rudo. Mwari pavakanga vachida kutitaridza kuti vanotifarira, vanotida, vakatipa munhu wakauya kuzotiponesa. Ndo nzira yavakataridza nayo rudo rwavo. Kureva kuti hapana imwe nzira yaunotaridza nayo kuti unofarira munhu isiri yokumupa shoko roruponeso, isiri yokumuudza pamusoro paiyeyu Jesu uyu wakatumwa naMwari kuti azofira vanhu zvichibva murudo rwaMwari kuvanhu. Hapana imwe nzira. Ndoziva kuti vamwe tinongofunga upenyu hwenyika ino kunyanya. Saka nokudaro tinongoti kana tichida kutaridza kuti tinofarira vanhu, tinongoda kuvapa zvinhu zvenyika ino. Toda kuvapa mari, zvipo, zvokudya nezvinhu zvakadaro. Ndo patogumira. Izvozvo hazvina kushata, nokuti zvinobatsirawo kusimbisa rudo rwedu kuvanhu. Asi rudo chairwo handiyo nzira yatinotaridzana nayo. Kana uchifarira munhu unomuudza nezvaJesu. Kana uchifarira munhu unomuudza nezvoruponeso rwatakanzirwa naJesu. Kana uchifarira munhu unotsvaka kuti munhu iyeye ave mwanakomana waMwari, unotsvaka kuti azvarwe kechipiri. Izvozvo ndozvotaridza kuti unofarira munhu. Kuna vamwe vanhu vakaponeswa, asi vakaponeswa kudaro havana shungu dzokuda kuparidzira hama dzavo, vangava mai vake, baba vake, vanun'una, madzikoma, vana sekuru, vana tete, vazukuru, vanani.
ukaona wakaita sazvahaunyatsi vafarira. Ndozvimwe zvinhu zvatinobatsirwa nebhuku rerhapsody. Bhuku rerhapsody rinotibatsira kutaridza vanhu kuti tinovafarira, tine hanya navo. Iko zvino tanangana nenguva yezororo, kupemberera kuzorwa kwaJesu. Saka pazororo rakadai pane kushanyirana kunoitika pakati pehama neshamwari. Vamwe vanotoungana semhuri, vachisangana vachiungana semhuri. Nguva dzakadai usadzitambisa. Ndonguva dzavanofanira kutotsvaka, wotsvaka marhapsody ako woenda nawo wonopa munhu. Tsvaka shoko raMwari. Kana kuti maungana saizvozvo, tsvaka mukana, kuda musingambozviiti, asi udza vanhu kuti aiwa ngatimbonamata. Musati manamata, womboparidzira vanhu poneso, wonamata navo kuti vagamuchire Jesu, wovakurudzira pakunamata ikoko. Iyoyo ndo nzira chaiyo yokutaridza kuti unofarira vanhu, unofarira hama dzako, nokuti ndo nzira yakashandiswawo naMwari kutaridza kuti vanofarira vanhu. Kwanzi hapana rudo rukuru runodarika irwo rwokuti munhu anofira shamwari dzake. Saka paruponeso ndo panotaridzwa rudo. Paruponeso ndo panotaridzwa rudo. Ukasaudza vanhu pamusoro poruponeso rwaJesu, hauna kuvataridza kuti unovafarira, hauna kuvataridza kuti une rudo. Haleluya. Saka ngatite saizvozvo. Zororo ratiri kupinda irori, zuva rimwe nerimwe, vazhinji vedu tiri mumapoka, vana WhatsApp yaya, takutumirai rhapsody. Enda muboka remhuri yako unotumira. Vamwe vanoti vanzi vanhu vacho havadi zvokuti titumire shoko raMwari. Tumira. Ingotumira wakanyara. Kuzvimwe unotumira usina wavhunza wani. Mamwe makuhwa unonzwa handi unongokanda. Dzimwe nyambo dzaunonzwa handi unongokanda. Shoko raMwari ndoro kuda kuti utange wanzi wabvumirwa kutumira sei. Tumira, ngavazive kuti iwewe ndo zvavari. Kana vasingakudi muboka iroro, ngavakubvise. Asi kana dziri hama dzako, kama haugezwi, mucharamba muchingosangana. Saka mira wakasimba saizvozvo. Haleluya. Verenga chimwe chezvidzidzo zvatakatumirwa naMufudzi Chris cherhapsody. Kwanzi tinotonga takavamiririra. Haleluya. Tinotonga takavamiririra. Varoma 5:11 kwanzi nokuti kana nokutadza kwemunhu mumwe chete rufu rwakatonga muzita remunhu uyu mumwe chete yeye akanga atadza wacho, vaya vakatora nyasha dzakawanda vakapiwa chipo chekururama chisingabhadharirwi vachatongawo muupenyu huno vachishandisa zita remunhu uya anonzi Jesu muponesi. Mufudzi Kristu otsanangura kwaye isu tiri kutonga panyika pano, tiri kutonga takamiririra muponesi Jesu. Izvi ndizvo zviri kutaurwa nendima yatavhura nayo iyi. Asi vakawanda havazivi izvi, vanofunga kuti inoreva kuti tichati totonga. Izvi hazvisi izvo. Jesu vachadzoka panyika pano vagotonga nyika ino, vachiitonga kwechiuru chemakore. Isu tinenge tiri kuvabatsira kutonga panguva iyi. Asi iko zvino tisu tiri kutonga takavamiririra. Haleluya. Kana tichiti tiri madzishe savaKristu, harisi dimikira, hatisingotaura ndochokwadi. Tinotori madzishe, tisu tiri kutonga. Zvingaita hazvo zokuti vatungamiriri venyika ino ndo vari kutonga, asi handizvo. Tisu tiri kutonga. Da mumwe akabvunza achiti aiwa, vanotonga tinovaziva. Kana uri kutonga sei usiri kusimukirwa nevanhu vese vese, sei usiri kubuda panhau uchitaurwa nezvako. Kutonga hakurevi izvozvo chete. Kutonga zvinoreva kuti zvinhu zviri kuitika ndiwe uri kuronga kuitika kwazvo. Ndo zvinoreva kutonga. Unogona kunge uri mumhuri
uri mwana mudoko usingatombonyai kutaurwa nezvako, asi uriwe unoita kuti zvinhu zviitike mumba imomo, uri kutotonga. Togona kutora kana rusvava chaizvo chaizvo, rusvava runototonga mumba neimwe nzira, togona kuzviona saizvozvo. Zvese zvamuchaita muchamhanya mhanya nokuda kwake. Kana akati ichi handidi, mose muchamhanya mhanya. Akati ichi ndinoda, mose muchamhanya mhanya. Asi mwana mudoko mucheche kudai ari kutotonga. Akati nhasi hamuvati hamuvati, akati nhasi munovata munovata, ari kutotonga. Ndo kutotonga iko ndo zvatiri kuita, tiri kutonga. Zvinhu hazvisi kungoitika panyika pano, minamato yedu iri kurambidza zvinhu. Torangarira panguva yakaunzwa hosha yeCovid, vakanga varonga hosha yeCovid vanga vane shungu dzokuti nyika ichishanduka zvachose, tichingorarama muCovid, tichingogara takasunga miromo, tichingogara takangodaro. Vaida kuti munhu wose abayiwe nhomba, asi hazvina kuitika. Takazvidzimura tikazviparadza. Ivo havazvizivi, asi isi tinozviziva. Tisu takazvifurunyura tikazvifurusa zvikasaitika. Ndo kutonga ikoko. Munhu ane simba haatauri zvakanyanyisa. Anenge achingoti tamba chidembo musi wendakabata. Hauna kwaunoenda. Tamba chidembo musi wendakabata. Haleluya. Saka zvinhu zvatiri tichiita. Tamba chidembo musi wendakabata. Vangapengereka madzishe nyika ino, vangapembereka vachida kuisa mitemo, vachida kuita asi isu tichakangodzvanya tichiti izvi hazvibudi izvi. Haleluya. Mukatarira kunhu handiti tava kuda kutopemberera kisimusi. Kisimusi kupemberera kuzvarwa kwaJesu. Nevasinei naJesu ritori zororo kwavari. Havagoni kuti nzvenga zororo iroro. Vamwe vakatoshatirwa, vanototsamwa nokuda kuti tiri kuita zororo iroro, asi havana zvari kukwanisa kuita. Nyange makore atiri kushandisa aya kuti taamugore ra2023 2024, tiri kutoverenga tichibva pakuzvarwa kwaJesu. Tiri kutotonga zvisingaiti. Tiri kutotonga. Munyika zhinji vatungamiriri havagadzwi zvigaro vasina kuita mhiko dzavo vakabata Bhaibheri. Tiri kutotonga. Haleluya. Asi tinotonga zvinodarika ipapo. Ndo masimba atinawo. Kwai tiri kutonga takavamiririra. Tine ndima dzinotaura nezvekutonga kwedu, ndima idzi mbiri. Imwe ndivaRoma 5 ndima 11, imwe ndizvakazarurwa 20 ndima 8. Ndima mbiri idzi dzakasiyana. Zvakazarurwa 20 ndima 8 inoti vachava vapiri vaMwari nevapiri vaMuponesi, uye vachatonga pamwe chete naMuponesi. Vachatonga kudai kwechiuru chamakore. Ndima iyi inoti vachatonga pamwe chete naMuponesi. Mashoko aya akaturikirwa kubva kushoko rechigiriki. Shoko rechigiriki racho nderinoti meta, rinoreva kuita chinhu muchibatsirana. Izvi ndizvo zvatichaita pachadzoka Jesu panyika. Tichange tiri kuvabatsira kutonga, asi izvi hazvisi izvo zvatiri kuita nhasi. Saka Jesu pavachazodzoka kuzotonga panyika pano kwechiuru chamakore, tichange tiri kuvabatsira kutonga, asi iko zvino kwai tiri kutotonga. Havasati vauya pano panyika, tiri kufana kutonga takavamiririra. Ndo zvatotadzwa muna vaRoma 5 ndima 11 inotaura zvatiri kuita iko zvino. Ndima iyi haishandisi shoko rekuti meta, inoshandisa rekuti dhaya. Shoko iri rinoreva kuita chinhu wakamiririra mumwe munhu, kureva kuti tiri kutonga takamiririra Ishe Jesu. Saka iko zvino tiri kutonga takamiririra Jesu. Jesu havapo, vari kudenga. Isu tiri pano panyika, tiri kufana kutonga takavamiririra. Tisu Jesu vanoonekwa nenyika nhasi. Zvatataura isu ndiJesu vataura. Zvataita isu ndiJesu vaita. Asi kana Jesu vachinge vazouya pano panyika, vachitanga ushe hwavo hwechiuru chamakore, ivo vanenge vaa pano, isu tinenge tangova makurukota avo, tichivabetsera kutonga.
ivo ndo vanenge vakutonga. Vauya vamene havachafaniri kumiririrwa nokuti varipo panyika. Pamakore iwayo tinenge taakuvabetsera kutonga. Haleluya. Ndo zvatinenge taakuita izvozvo. Kwai tisu tiri kuzikanwa nezita raJesu, saka tinofanira kutonga. Tinofanira kukurira zvose zvenyika ino. Tinotonga Satani, tinotonga rima, tinotonga nyika ino, tinotonga zvisikwa zvose. Ndimai mune shoko rinoti kutonga uku, kutonga kunoitwa nemadzishe, kwakasiyana nekutonga kungaita hurumende. Ndiko kutonga kwaunofanira kuita iwe. Unofanira kutonga samambo. Kwai unofanira kutonga samambo. Mambo havatongi nedare, vanotonga vega. Chavataura ndichocho. Shoko ravataura ndo mutemo. Vakati mangwana itai zvakati, watova mutemo, haufaniri kutanga wanyorwa, watova mutemo wakadaro. Hurumende hadzidaro. Hurumende dzinogadzwa nemutemo, dzinogadzwa nevanhu. Hurumende inogona kutoziva yatyora mutemo. Ndosaka vanhu vanogona kuendesa hurumende kumatare. Mambo havaendisi kudare. Chavataura ndichocho. Ndo mutemo iwoyo. Isu ndo matongero atinoita, tiri madzimambo, chatataura ndichocho. Kwai saka tinofanira kuzvipa basa rekunamata. Tinofanira kunamata kudai takamira muzita raJesu, takavamiririra. Tinenge tiri kutoita kuti zvinofarirwa naMwari zviitike panyika, tichiudza kururama kwavo munyika dzepasi pano. Haleluya. Saka ibasa ratinofanira kuita, ibasa raunofanira kuita iwe, rokutonga wakamiririra Jesu. Tonga. Usarega zvinhu zvichingoitika mumhuri yako. Totangira paupenyu hwako. Usarega zvinhu zvichingoitika muupenyu hwako. Zvirwere nezvose usarega zvichingomomotera. Tonga. Usarega zvinhu zvichingoitika mumhuri yako. Usarega zvinhu zvichingoitika mudunhu rako, muguta rako, munyika yako. Tonga. Zvirambidze. Iti izvi kwete. Haleluya. Ndo maropafadzo atakapiwa iwayo. Gaiti tende Mwari tichinamata iko zvino tichivhara. Baba, doda kutendai nezita raJesu. Nokutendai nokuti makatiita madzishe. Tinotonga iko zvino takakumirirai. Musati madzoka panyika pano Ishe, muchadzoka henyu motonga kwechiuru chamakore, muchitonga kudaro nokusingaperi. Asi iko zvino tisu vamakaisa pano panyika, tinokumirirai panyika pano. Tinotonga takakumirirai muzita ramambo Jesu. Saka hapana chatinobvumira chowakaipa richiitike muupenyu hwedu, mhuri dzedu, matunhu edu nomunyika dzedu, muzita ramambo Jesu. Vanonyengetera muno mumwe watinamata naye pazuva ranhasi ndomuropafadza, chitaura kuti shoko irori anorinzwisisa uye anogona kurarama, chitungamirwa naro achirishandisa pakurarama kwake muzita raJesu. Tinodzingira kure zvirwere kubva mumuviri make, tinodzingira kure marwadzo ese, chirayira kuporeswa kwenyama yake, chirayira kuporeswa kwemuviri wake muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai Ishe, ndokukudzai, ndokunamatai muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvakare musvondo rinouya. Toramba tichingofamba pamwe chete neshoko raMwari irori. Hatisati tapedza, toda kuva nenguva yekurumbidza Mwari nokutenda Mwari. Mushure mazvo kana wanga usina kuponeswa, toda kunamata newe zvekare kuti ugoponeswa ugamuchire Jesu uzvarwe kechipiri. Mwari wakuropafadzei. Amen. Zvose zvamanditira Ishe, ndinotenda. Mandita mukundi, hapana chandinotya. Kundipa mufaro, kundipa rugare. Pane zvose zvamanditira Ishe, ndinotenda. Mandita mukundi, hapana chandinotya.
kundipa rufaro, kundipa rugare. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Rudo rwenyu haruperi, munondikonera nguva dzose. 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 Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Oh, hallelujah. Saka. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp.
rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So